Luka kwandiri inini angari munin'ina ndiri mukuru kuna Luka tichigara munational chinzi Harare national ndinoziva kuZimbabwe inondinetsa vakomana ava ana Luka aitamba nemwina wainzi Solo akashayawo ndopoka vavese ikoko anga ari munhu akavaka munin'ina wangu saka ndaiti munin'ina aiti kana anavo aiva control ndo zvaita murumare apo kunaka kwake kunonesa kuti utaure munhu anga ane aivaka munhu anga ane rudo munhu aikudza paindiona pesa kuti blas makadi blas kana paanga ari ikoko Canada ikoko taicommunicata neWhatsApp tichitaura tese saka munhu angofanira nerudo rwake saka kuti nditaure zvaLuka zvindopera nguva toda mazuva mari chaichaiwo asi chandinoziva ndechekuti tichikura mubaro chinzi Harare national right amene akakura mazuva ano isusu taiziva kuti kwakuna nasiparanya ana Dheni Bakasa ndo vanhu vakatikudza isusu kuMansfield Hall saka takakura tingori family tichinzwa kunzi panapa kwataisangana kwatainzi kana usina kuya nechingwa chine bhata nejamu rered haupinde ikoko saka taitoba chingwa taisa muhembo pamwe chaidona nzeve dzaona nhamo nekurohwana namai chingwa chiri kuenda kupi zvinokuti chiri kuenda nanasipara naDheni uka taitya zvanzataure saka isusu tichikurowa isusu ka takazeito kune mukomana iyi tikazoti tainimi vakomana ivavo saka tanga tiri family manje Harare national yacho hachisiri yedu tatorerwa nevauyi ndo vaakutonga vazhinji vakafa vamwe vakabva saka kufamba kwacho kwakutotyisa takutopondwa nevauyi vatitorera musha ndo zviri kundirwadza izvozvo inini ndinoda kwandakazvarirwa tingaite dzimba kumwe kupi asi mbare Harare national ndeyangu ndinoida zvinondirwadza kana ndichifamba chiona zviri kuitika zvataita kare zvikuita mazuva zvinondirwadza ndopa vese vazhinji vakakura imomo zvikurwadzai kuti ndoye zvakakura tichiita izvozvo pana mbuya mubhasire varapa munokuona kuti ambuya mubhasire vandemumbare mumbare haumushai anongoonewa ndemumbare kana akaenda kupi hapana saka murumbo ekwaanga ari ndainzwa kuti aingoonekwa kuti ndewekumbaro vokusosbe taiti sosbe handiti saka vese vakadya stew zvinokuti Mwari anokudai kana uchiri mupenyu kana wakadya stew kana kaona bicycle vanoti hazivi bicycle chika kana wakaenda bicycle Memphis uchienda kuti time kustodart tozoenda kurunyarana kwataitsvaga mabhebhi Harare street yachaiti Kalabi street ndokwaipfekwa ikoko kana usina kupfeka hauende ikoko ndokwatainyengera nasikana ikoko saka komana wika handingati zvaitirwei tese tiri mubhazi pane pachaburukira stop yedu saka ini ndotirini ndinofara kuti ndakakwanisa kuti ndiwanene naLuka tichizwanana naye ari munin'ina ndinofara nhasi handisuda kuti tishatirwe ndinoti ndiri kufara kuti ndakanzwanana nani naLuka anga ari mbina kwandiri vamwe havamuzive vamwe vari pana vangoya zvavo asi murume havamuzive vari kunyepera havamuzive ndinozwa vachitaura sva ndokonyarira zvangu kuti ari kutishiko mukomana ndokonyarira zvavo ndokogara ndakati zvamuzivi zvangu asi tinoti murume uyu ngaende zvakanaka chada kuti ndipedzesere nacho chatisingazivi vanhu vatema ndezvi zvanditaure danana pachedu tichiri vapenyu taurira munhu kuti iwo nemwoyo wakanaka
Inda baba nduta zvengoma kuti akanaka nditika. Kanga nichimutaura kuti Luke wangu wane moyo wakanaka. Saka ngatidaro. Kana tiri panhamo. Tauya panhamo. Ndikuona mwedu pala tikuya takadhakwa. Panhamba havasi pekudhakwa. Tikuya uzochema munhu anenge afa. Timbendeze zvakanaka. Zvavo watozi tataenda kumba tabva kuviga munhu wedu. Saka please ngatizvibatei pano. Tambo ya Tyre nebhazi kandiri mubhazi wangu. Ndakwira bhazi kane bhazi. Zvakachitika mubhazi mwazvina wandifadza. Vada kuti ndinokurova. Tiri panhamo. Kosibhakira zvakubva kupi futi. Ngatiregere tsika dzakadaro so. Nemazwi andinotenda kuti tauya teso zovigani mukomana uyu. And ndofunga Luke aifana kuvigwa kupfuura zvatiri kuona panapa izvi. Nemwoyo wake waanga anawo. Saka ndoti nemazwi aya ndinotenda kuteerera kwenyu. Takabvira kwakawanda zvativadiko isusu tamba naye tazosanganawo overseas. Chandinoda kurema about Luke hamweni chinhu one pamuchato wemwana wake vari proud nemwana mwana wake. I remember akafika suti ake akabata mwana wake achifamba achidada mwana wakatatu takafara that day because president last year. Saka in general Luke manzwa pakawanda munhu aifarira munhu wese. Tsamwa chaiko handingati munhu aitsamwa naturally munhu wanzinewa mutsamwa asi angati munhu ari right kana ukasengwa taitwa zvinovata zvikuru. And handavangu zvakawanda zvandingataura ndoti zvimwe zvacho tiri vadiki hazvo zvinyaya hatingatishei taita musanzwa dzedu akagomainiswa muna zvikasiyero nemukadzi wake apa taita magirimo. Saka chikuru ndechekuti takura tese mukuru kwatiri asi angaripo there to guide us. If I win my case, each time I go to Canada, I feel crazy. Ndagara kuzi nevana vake tatagara tichidese all the time nevanhu kumbare vakawanda varipo kuti anogara tinosangana. Ndinoda kutenda zvikuru mese mauya ndazviwa kuti kune vabvawo overseas. Ndoda kutenda zvikuru mabatsiro whatever way amabatsira naye uya kutenda zvikuru kuti ana mai ana sisi kutenda zvikuru nebatsira maita zamabasa nekuti kurasipirwa kuzingo nezvakachiitira Luke nemadziwawo mbiri yake haasi amungati amufaniri munhu akatokurudzira wakanaka saka tichienda kudaro vese masai mamwe tikasungana saka tokukudzai nekukutendai chibva pano takudzokera kumba tese kuna 75,000 yevulunch ikoko kuzoparadza netaiko tese tinotenda Para utenda wechechi zvataka wechechi tokutendai maita basi totendani wechechi vatichitanga izvo ndikuti tichifushira vamwe vedu hapana mafosho vakomana uyai vechidiki uyai vakomana vechidiki uyai kuno
mufuke.